Yazi Gringo. Mdala mzee. Kwa kabati iko dama usikwenda kumuchato. Unaona tiri pa ushamwari. Varotozona kuti mwana wakufarira. Andirambo kwete. Andina? Unokoko? Apa kuri utonzi strict by invitation. Aiwa zvazvinetika izvi. Inini ndikutoenda. Timu yangu iDarling Media. Saka toina tese. Awiwa zvese maproblems ese avanogona kusolva. Ende vanotodiwa kumuchato yakawanda. Ukaona pamuchato wako pasina Darling Media. Idololo. Saka ipapa kungoti iwo chisiya zvezvo ubata shaya izvo. Vakomana vachingosvika. Torova marata. Darling Media. Womutoenda tese. Ava magona mdala. Kana zvoubvira kumasutu kana chi vane solution. Usavatyiri. But suit yangu manje ndanditori right. Iyi itori right yakadai so. Nyaya yangu yandangori worried nayo kuti ndofandatedzwa koko kumuchato. Ndisawira wangu. Pakarongwa bhebi irori kuti azodana naro. Ndiri ndakainjini. Andimukuzona. Takutaura kuti pana mediator apa, Darling Media. Ende vanenge vari vachitora mavideos. Zvinhu zvese zvinoitwa nevanhu vaya very professional. You never regret it, Darling Media. Ndichatochata ndochatotora. Inini tsepa ndakagraduaterwa nemunini wangu. It was Darling Media. Aiwa musiri makagraduate, makagraduaterwa. Nditi ndezvedzinza. Alright. Saka pamudhara ko pachikafu machafa. Darling yacho iri kuti pachikafu. Inoti vangazoshaya. Aiwa vanoita zvese, vanoita zvese. Ngewewo neni vanotitengera. Mudhara, mbuta Darling Media inokwanisa kunwa online. Ndozvanotodzisisa. Ndozvapana vacho vakaenda kuchikoro. Havaswaya kungonzi unoona vakagara kana mapato vachingoti kesi. Avantu kugara paintaneti vachida kuona latest technology nemakamera emhando yepamusoro. But inini chirundishamisa imi hamuna kuenda kuchikoro pari mukuti hapana vakaenda kuchikoro. Unotoona ndakadzidza. Nyangwe musina kudzidza. Ale pavakanditora rimwe pikicha so rakanetsa kuAmerica zvingoti mukaradhi hamina vakasota sei. Unobuda yellow ball ngewewe. Saka vasiri wakaita muchato inonzi funeral yako ineri. Vakazoenda ndiyo. Alright guys, don't forget to subscribe to Darling Media alongside Prakas Kids. Kana mtu akona Darling Media, pa TikTok waripo, pa Facebook waripo, pa YouTube wariti. Saka chingoti Darling.